Woyo, salibonani salibonani muri yeZimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana pamunoona ma latest, pamunoona zvinenge zvichitika, pandinenge ndichikupa ma updates ezvinenge zvichitika. Tese muri yeZimbabwe takasurukirwa. Tirikupa kuchema mukoma soja Love akatisiya musi wa 16 February. Kumbuya Dokas. Saka ndichikupa ma updates pana apa ndichikudza kuti tapapi zvikufamba sei mukoma soja Love vari kuvigwarira, vari kuigwa sei. Saka first update ndaya nayo pana apa ndiye kuti mukoma soja Love declare kuitwa hero, a provincial hero. Zvinova zvinhu zvataonawo sema ghetto youth kuti zvinhu zvakanaka, because zvishuwawo soja Love ranga riri hero, soja Love ranga riri gamba redu sema ghetto youth. Saka amtazenge nchikudze zvimwe zvinhu kuti zvikufamba sei, but patambona family spokesperson anga itira kuti mukoma soja Love wakatestwa havana hawo chirwere chechi COVID-19, wanga sina COVID-19, because ndazomhonzwa bangu ma ghetto youth aitira kuti hai COVID, but sauro haana kutorwa na chirwere che COVID-19. No, family spokesperson ambo shichwala kata no na kute apa test kwa na COVID-19. Saka maabdi zine chungwa machungu kupa epa na panchungu kuze kuti tapapi zhukufamba sei zhukamina sei. Maybe nenye kuti COVID-19 atisu kwanza kutunga na tese sema ghetto youth. Tanji chishu uchi edu yususu kuti tikwanza kupi o national sports stadium to yato chema mkoma soja Love tipa mweche edipa nukuda kwe COVID-19 apaka ipa mawana atisu kwanza kudaro. Saka adechungu kupa o maabdi zine chitungu itika uko kupana pa Zim Reality TV. Kurotika chingiri first time yako usata subscriber, gara subscriber, because pana pa latest ega njenge chungu makanda pana pa nchungu kupaya nchungu kudza yekuti tapapi zvaka mira sei zvapapi. Andikam, thanks for watching. My name is DJ Sparks Mbabwe. Ndiripo pa chivhitivhiti cheZim Reality ITV. Chivhitivhiti chisina ma side effect, chivhitivhiti chiri health. Chaunenge muchiwana ma latest anenge achipisa, chaine muchiwana nyaya dzinenge dzichipisa. Thanks for watching. Thank you.